ini ndiri kutaura ndakamirira vanhu vandakashanda navo FAZ. Ndofunga message yandiri kuda kusenda iyi iri kuenda direct kuna Mnangagwa. Mnangagwa ndimi makaronga bato FAZ kuti rikubatsirei pama-elections. Chitsotsi chese chatakaita pama-elections kuti mubudirire tisu takachishanda. Secret yese yemavhoti tisu tinayo. Asi nhasi kubva pakapera ma-elections musi wa 23 August makabva matikanganwa. Mari nemabenefits ese ataiwana kuFAZ akabva avharwa. Ende zvavakumira sokuti isusu weFAZ hatichatode kuonekwa nokuda kwekuti makapedza nesu. Mubvunzo ndoyo wekuti contract yatakanyorerana mubhadharo wacho uri kupi, nokuti hamuna kunge makatiudza kuti contract iyi ichaterminata mateminitira yayaita. Zvakureva izvo kuti munofanirwa kudzoka kwatiri muchitiudza kuti contract yenyu yapera. Kana contract yedu yapera munofanirwa kutipa mari yedu yaAugust, mari yedu yaSeptember nemari yedu yaOctober. Mukanonoka kutipa mari iyoyo kana kuti mukasatiudza kuti contract yenyu yaterminata, tichatongoramba tichiwerenga kuti mune mari yedu. Now takutowerenga kuti mune mari dzedu dze3 months, unless kana mabuda pachena muchitiudza kuti aiyo FAZ yakavhara zvamakanga makatiisira munyika zvakapera. Nhasi isu vamwe veFAZ hatimo muZANU-PF structures, mastructure aya anobhadharwa hatimo. Tingori vanhu mayouth akasarudzwa kuti ashande zvine chekuita nesarudzo. Nhasi sarudzo dzapera, hamuchadotode kana kutiona. Mari dzedu tinodzida dze3 months. And kana mukasaunza mari idzodzo, tiri kuramba tichiwerenga mwedzi kubva August kuti mune mari yedu. Zvichienda mberi, kunonoka kwamuchaita kutipa kuwedzera kwematambudziko atinogona kukonzeresa munyika, nokuda kwekuti izvi zvinhu zvamakaita haisirizvo zvatakawirirana. Hamusirizvo zvatakawirirana. Nhasi ini ndaishandira kure ndichipfeka uniform yechipurisa, ndichisekwa nevanhu mumugwagwa nokuti vanhu vaizviziva kuti handisi mupurisa, kuti ndione kukwira bhazi mahara ndine kunoshandira kunzvimbo isiri yekwangu nokuda kwekuti kunenge kune vanhu vasingandizive. Nhasi mava kutirasa murasiro wakadaro. Hazviite izvozvo Mnangagwa, hazviite. Munofanirwa kubuda pachena muchitiudza kuti imi veFAZ contract yenyu yaguma, ndobva taziva kuti hatichashandi tese, than kuti munongonyarara mari yedu haichauya. Zvozodii kumberi kwacho? Hatina kunge takarongerana kuti zvinhu izvozvo zvichafamba mufambiro iwoyo. Saka kana zvakamira mumiriro iwoyo, muda kuti tiite sei? Kana zvakadaro, ndava kuchidzosa chimuti kuna Chamisa, nokuti secret yese yezvakaitika pama-elections tisu tinayo. Zvidzai message kuna vaChamisa. Uyo anonzi Sengezo Chabangu uyo, tisu takamupa basa. Ende musaite kuti titaure zvakawanda. Posi zvakawanda zvacho zvekutaura tinazvo. Kana muda kuti nyaya iyo ipere nekukasika, itai kuti mutigadzirire mari dzedu dzatakawirirana.